yapindira Team Pollard zveZimbabwe aiwa mira pamwe pasina kuzoti zvenyu imi mozoti inini ndinotaurisa ngatimboonesana chokwadi. Totarisa this guy bhutsu yaakapfeka iyi toti ipresidential candidate anovhoterwa nani? Iwewe wototarisa kuti life yako uri munhu ane common sense 5 cents chedzi aiwa pamwe pacho common sense dzofanira common uri munhu ane 5 cents wototarisa this guy achauya kunochinja life yako ochinja life yenyika iye ari kutadza kuzvichinja life yake. Bozi kwada kutarisa chibhutsu ichi chibhutsu chekuti checheya kwambona chibhutsu zvinotengeswa nakomana vemutaundi vanenge vachitengesa mastreets vakawaridza wewe chibhutsu chekuti wachizorera mushonga so achinzwire shoe polish. Imagine munhu ari kubudikira nebhutsu yakadai so kuindependence kokuti vanhu vese vanofanira kunge vachicelebrate. Aiwa ndibomba pacho kana zvikanzi upolitician wekuti ari kuhwandisa these guys chandakaongorora chinhu one vanhu vekuti vakapinda mupolitics nenyaya yenzara chaiyo hakusi kuti vanhu vekuti vari kuita zvinhu zvine mwoyo kana kuti no inzara ndoiri kutovatuma kuita izvozvo angori mamessengers enzara nzara ndoinenge chitovatuma kuti vashande vachida izvo asi iwo ZANU-PF yacho ngainzwe dzidzi zvokuti inini dai ndiri president Mnangagwa dai mboti akomane mimi ndikukupai kana 1 week chaiyo mumbotongawoka muchinje life yenyu because unozati munhu akadai so kutonzi omupinza apinda mupawa anotombotanga nekuluta otombotanga wada mari yebhutsu aiwa